uzondi wanyamanga chimutaka buda kuti paka nezuro ndakataura nyaya mukoma KB yandakasiya ndataura inini muno muHarare mune mwana akaruma mwana umwe mwana pachikoro right nyaya ndobva tine kumaticha usarume mwana umwe usarume mwana uyo achinosvika kumba paakarumwa ndikutaka kuzvimba ndikusaka kudhinda ndobva tokwatuka nyama kutaka kurapwa mwana saidi rese rakutokanganisika rarumwa vabereki vemwana uyu wanike mulokesheni mavanogara vachibva chikoro ichocho chimwe chete ndori kutoziva pamba kusvika vanokumbira mwana uyu pachikoro kusvika vaenda kumba kwavo vabereki vakasangana vabereki vemwana akati manyapo hakuna mazina wakadai mutopera nyama mwana wangu mwana angatombenge atobvuma kuchikoro asi avo pakangoramba vabereki mwana anga kuramba vari kundinyebera vabereki vamwana akati wow no problem rekatirapise mwana wedu ndikutaka kurapisa mwana but zviri kuenderera mberi ava vachibva vauya pamba ndokutsvaga mubatsiri zvikanzi zvina mhosva isakurapisa chi takurapisa mwana wedu ndokutora mwana zvino ava vane mwana akaruma mwana uyu vane hama inogara panext door nemwana akarumwa zvikanzi inini ndakuita zvandogona eni ndakutsvaga kuti mwana wangu ngapone kana kuri kuti izvo mwana wangu hapori vana vedu vese vanofanira kuti varware kana kuri kuruza ndicharuza kana motokari ndichatengesa mwana wangu akakuware nezvinhu zvandiri kuziva chandirwadza ndechekudizo taifanira kubatsirana kuonesana but vabereki vemwana akaruma vakaramba right saka hazviite pakabva patouya pamba vanhu vakanga varipo vane zvaitwa paita senge pari kuridzwa mbira nehosho vanhu vachiimba ipapo mwana akagariswa pasi kwete zvaitirwa mumbaka get rese kuti kwari kune rodi inodarika nevanhu hapana waya hapana jurawo zvaitoonekwa mwana akagariswa pasi vadarika vachiona so pakaitika nyaya iyi pakangojambirika one day rechi2 vari next door vachibva fundira vakati kwasisi vachona sisi mwana uya uipane zvataona zvaari kuita zvekuruma uyo wamaidzi muri kuita noizi naye vai vakati isa tina zvatinoziva tinei nazvo izvo ngavaite zvinhu zvavo mwana uya uyo mukoma KB ari kuchikoro ndokutanga kungochema achipukuta mazino ndokutanga kutema achipukuta mazino so pakupukuta mazino ari kuchikoro akabva mazino maviri pose paibva mazino paibuda ropa zvokuti ropa robuda kubva kuchikoro akabva nomwe mudzidzisi akatoisirwa jira sokupreswa zvezvo kupreswa baba pano pamagowns kuti ropa risaita sei risabuda rakawanda saka nezuro kusvika nezuro anga ane mazino maviri angaita sei anga adona kusvika nhasi mukoma KB ndichitora naamai vemwana ane mazino 5 akateverana abva ndo pavati iwo vakuenda nemwana ipapo zvikanzi nevamwe vakuru munzvimbo no hamufaniri kuti muendese mwana uyu pamba apa itori mhosvo yamuri kutaura ava muri kuti vakarumirwa mwana nemunhu wavari kuziva vakatora mwana vakaenda kuchipatara pamakanga vakarambaka imi mwana unya akurwara muri kutora mwana muchiendesa kumunhu mwana wenyu imimi haana zvakaitwa nemwana weava kana kuti nevana uyu so muri kutora mwana muchienda papi uchimenzi ndima kutopara chi mhosva endesai mwana kupi kuchipatara so nezuro mwana nezuro manheru ndo pakaendeswa mwana kupi kuchipatara aendeswa rakawanda izvozvi nhasi mazino abva pamwana uyu a5 mazino abva ipapo so zvavanga vachitaura ndizvokuti ndizomusiya pamba so vakuru vamwe vacho ndataura navo vakafanana nemachairman vari kuti vauya kwatiri vada kuisa mwana apa chiri kutinetsa ndechekuti iwo vari kuda kuzoisa mwana pamba apa nemhaka yeizvi nokuti ava vakambotora mwana vakaenda kuvabereki vemwana uyu pakati pavo pane nyaya yekuti mwana aiti ndakarumwa neuyu ende kumaticha mwana uyu akatobvuma kuti ndakamuruma tichitamba saka vaida kuendesa mwana uyu nokuti vari kuziva munhu akaita sei akaruma zviri pachena ava vanoda kutora mwana kuendesa kumba kwevava nemhaka yei nokuti havana zvavaitana padhuze right so tiri kuvaudza kuti unogona kusungiswa saka vari kuti iwo mwana kuchipatara kana akwanisa zvokubatika kuti mwana wangu akafa ndikuenda kunomusiya pamba ipapo mwana akaruma mumwe wake kuchikoro mwana rudzii mukuru ndiye akaruma mudiki so uyu wokuruma uyu uyu wokurumwa vabereki vemukomana wokurumwa ndivo vakaenda kuvabereki vemukomana wokuruma vachiti ngatitaurirane ngatibatsiranei onai mwana ari kurwara vabereki vachibva takakuramba vakati ari kuramba hake but chero mukaenda kuchikoro muchaenda zviripo nokuti nyaya yakatomotaura kupi kuchikoro matichers atori nenyaya zvese vakati handizvizivi zvamarunga nematichers enyu saka simba rotozizukira kuchikoro navo havana because vairamba vakati takurapisa mwana wedu
ende paitaurika nyaya iyi munin'ina wamai vane mwana akaruma munext door wamai wemwana akarumwa asi warigara kure. So aiona se ndiye akaona pamba pakuitwa chikaranga chekuti mwana akagariswa pasi patona nagodobori pari kuridzwa mbira pari kuita sei mwana ari apa pasina mazuva mwana watanga kurwara asi vachishedzera kuti amheno ngavaite zvavanoda iko zvinozova kushedzera kuti ndinoya nemwana ipapo ari kwanzi vakuru njima kuti hazviite nekuti imhosva yamuri kutopara pamusoro pekurwarirwa futi munogona kusungizwa. So hatisi kuziva kuti kuchipatara zvichabuda ikoko kuti mwana abuda kana kuti mwana haana kubuda vachaita sei nemwana but vari kuti vatira kutakura mwana kunomusiya pamba pani pamba pemwana akamborumwa nemwana wavo. Vabereki vane mwana akaruma mumwe kuchikoro zvavakaita ndizvo here pavakashanyirwa nevabereki vane mwana akarumwa vachiti tarisai mune zvaita navana kuchikoro tadi kubatsirana kuti tirapise mwana vakatsika madziro nhasi mwana wavo akurwara vakushedzera kuti ndakuendesa kamwana wangu kuvabereki vane mwana akamborumwa uya tisingazive vana vanorovana vabereki vanoenderana mama zvinzwa here kuti mwana wenyarova mwana wangu vabereki vanogara pasi vachitaurana but vakaramba varamba iko zvinezvi wavo vakurwara pasina zvaaitwa ndo vakudzuka nemwana vachiti toda kumukana pamba penyu ndofunga ndi makonzeresa nei nekuti mwana wangu akaruma mwana wenyu ndofunga ndo zvakudzi vanzi makaramba kuti mwana wenyu akaruma wangu imi saka iko zvinozvimuti mwana wenyu akaruma wangu sei imi makamboramba. Saka kuti mubatsiri akashedzwa kuya pamba pairidzwa mbira nengoma apo pachiimbwa ndiye rakakonzesa kuti mazino emwana akaruma mumwe atange kuguruka atange kubva pamwe chiri nokubuda ropa. Mukoma KB zviri kwazvisi kuvanzika mwana achiitira yatonzi akakuruma ironda irori rinofanira kuti rironda irori ridzokere kwarakaruma ende mashoko aitaurwa ainzi ahasi mazino ari ega pane zviripo go back to sender. Saka mwana wokuruma mumwe ndiye akubva mazino pachibuda ropa. Pane here zvamakanzwa kubva kuvabereki vemwana uyu ari kurwara pari zvino ari kuguruka mazinoyo kuti akunzwa sei kuchipatara kwari vabereki vemwana akarumwa vari kutaura mashoko kuti zvese zvatiri kuita isusu tiri kuzama kurapisa mwana wedu nekuti kunyange maronda akewo asati anyatsooma but arikuratidza kuti sei ari kupona zvani zvese zvatiri kuita bhozho tiri kuzama kurapisa mwana wedu nekuti mwana wedu uri kumuona akarumwa ende ane maronda hona zvese zvatiri kuita isusu inyaya yekurapisa chi mwana shukurawo ndiri kuti zvese zvamuri kuona tichiita inyaya yekurapisa mwana wedu kuti apore kurumwa kwakaita akaita maronda ndechemuharari 4 minutes to 11 ndopafika nthawe pali manje muri kuti kudiniko chevana vekurumana icho uye pachasvika pari zvino right vabereki vari kushedzera kuti kana mwana wedu akangoshaya chete tiri kutora kamutumbi tomuendesa kuvabereki vemwana wokumborumwa uye kanyemba nabhozho ndakakubata ibo ndinonzi talent zingore ndiri paSt Mary's apo pahuru yadzo pariseko paSt Mary's pahuru yadzo inzwa unzwe forgive nyama dzavo paGuruwe Zvivindi village mumiriri weGuruwe North mudare reNational FM kanyemba mwana wokuruma vamwe uyo ivampire iro marute ake atori nepoison itapfo kuna honorable Tendai Pinduka Guruwe North ndinonzi forgive nyama dzavo ndiri paGuruwe Zvivindi village mumiriri weGuruwe North mudare reNational FM baba isape tisatatambo